Life the Eco Cash way. Proud sponsors of our random question of the day. Monday through to Friday, we connect with the Eco Cash team. And they've got some great news. So the grand draw countdown is on. It's your chance to drive away in one of 10 brand new cars or win the holiday of a lifetime to the mighty Victoria Falls. So you simply transact to earn at least 500 points cumulatively and stand a chance to win. Now, to earn points, you cash in, you send money, you buy airtime, you make payments or receive money from the diaspora. Now, use the EcoCash Super app to transact to earn double points. Promotion runs up until the 31st of August 2026. So, yeah, we are definitely counting down to the grand draw. T's and C's apply. And at EcoCash, we say hashtag is the way we live. And just so you know, EcoCash will never ask you for your PIN, your OTP, or for you to pay anything to get your prize. So be on the lookout. And chatinoziva ndechekuti tindwana udzoka. Okay. All right. All right, our random question of the day today. We want to talk about kwatinoenda kusingadzokwi. We want to talk about something that was inspired by a very true story. So takaenda kumariro. Okay. And you know how it is, yezo kunzi andiperekedzo ndine ningi wangu ashaya kana ningi wangu ashaikirwa. So I remember ndatoperekedzawo muwanda ndaperekedzawo ikoko tirikutosvika ipapo tiri kuona these two siblings vari mukona vari kunetsana nenyaya tazotenga nyaya tadawo kunzwa kuti chii chiri kuitika. They were fighting over nhumbi dzanzirofanira kupfekedzwa muchakabvu. Right, vanotonetserana kuti no munhu asi kupfeka suti iyoyo uyo ari kutoti aiwa but yamuroda kutomupfekedza yacho ka inyowani dai kutonzi ari mupenyu ka aisatomboipfeka. Okay. Uyayizesta yemunhu angashaya yemushakabvu. Ari just take something from his wardrobe. Yeah. So this would work, right, for him. I'm sure because he would want to rest in these, to finally go to his resting place in these clothes. And then they'd bought a new suit. You know how it is, body viewing. And they're saying, but no, it's Saru. But do I find But is it always the case yekunzi munhu akashaya vanomutengera suit? No, that's what I want to find out also, because I know kuti kune vamwe vanotongonotora hembe from hembe dzake. Yeah. And that's what exactly. So that's what this other sibling wanted to do, to then say kuti aiwa ngapfeke iyi ndeyake. It might not be, brand new, but ndoyaida. And then awaroti aiwa no ngati taitinei yatamutengera inyowani yekuti vanhu vaite sei vamuperekedzari musutu nyowani. And it got me thinking, because life ine kanzira kayo, its own way kungoti dzidzisa, or maybe kungoti vhura maziso pazvimwe zvinhu that we don't really think about, on a daily. It got me thinking, Nyenge, to say, does it matter to you, right? What you will be buried in? Yo, I never thought that far. Well, I never thought that far to begin with, but I think pandicha zvingazvive nebasa muna ngavigwe neidentity yakanditi zvaifarira kupfeka yeah. Saka inini mukandiviga pasina kana ka crop top kakuratidza katami kana ka slit nyana, aiwa ndinomuka because ndo zvandagara ndichiita mukurarama kwangu. Saka kana mondiradzika paya munandiradzika muchiziva kuti makasiya either mashoulders ari pazhe kana kuti kaslit kakabudiki. The way you're looking at me. Kana kuti kaguvu otherwise ndinomuka ndokumbukirai. I had to kill the music. Mudoni namba kandipfekedza kuneiwe
Atina kuti body viewing ka. We don't want to view your body. Aiwa ndiri kungozama kuti chika, now that you brought this topic up. Yeah. I think zvakafanira kuti kana panza munhu ashaya kana timabveta mabasa aiita handitya. Zvakafanira kuti ndikanzi ndashaya on my You funeral. want us to groove? Oh, definitely. Bottles. You should be popping bottles, celebrating my life and dancing to house music, to amapiano. I want that. So the same applies kana makundiradzika nditka. Mokonondiradzika ndakapfeka boob tube. Aditi. Long dress or I didn't boob tube. Aditi maramba zveslit. Kaditi boob tube. Guys, oh man. No, this conversation is sending me to the grave. Now I died it. What do you mean? Serious? I can rest in peace. Yeah. Yeah. In a nice LBD, nice little black dress with a slit. Oh yes. Yeah? Yeah. If it's little now, there's no slit because it's already short. Yes. Yes. If it's long, ngachita boob tube anitka kana kuti toita slit. Naive. Urida kuconfuse vanhu vari kuita body viewing hauna tsitsi. Atikwanisa mumutsa here. Kuzorora naive. Ndida kuenda ndichipisa. Kupisa kusvika muguva. Yo, guys. Okay. Does it matter to you? Do you know what? Yeah, I love how you managed to express yourself. Thank you. And just go all out. Does it matter to me? I think yes, it does matter. I think I would love to. I think a robe will do. A robe. Yeah, just a robe, like robe. You know those morning gowns. Yeah, I would love like a nice white robe. Yakangonaka. Musandi fekeze, you know bra. Okay. You know, yeah, because in real life, no, in real life, and it really exactly. Do you get what I'm saying? In real life, and really, but also just because I've grown out of my youthful stage now. Ndamudzimai, you understand? Yeah. And chanauramba nchita naro kuti I don't like to kupfeka bra. Ndamvuma kuti say kuti bo ndamudzimai, so. But handiri fariri. So musandise, there's no need yekuda kunditi shwi. Regai. Okay. So just a robe, something loose, something free, something comfortable. That's what Mati. Comfort, yeah. Because this life ka yange isiri kundipa comfort. Aiwa. Andunziza. Ndanga kunyanya kunzi shwi. Zvakafanana kuti munhu anototi hanzi pfeka corset. Ngati mupfekedzei kosheti aenda neflat tummy rei zvakangofanana neizvozvo murida kuti hanzi munhu ngambva apfeka umvanze kokuzuzuru zviko zvamuri kuita a robe. I think kuvanopfekedzere zvituna tai imagine kudzipwa nai mwana kuenda wakadzipwa apa pamwe uda kumedza mate ekupedzisira mate ekupedzisira wakanodzipwa mai mwana wahuro. It's not necessary. Who work here say? Imagine. Nangweleniyo aiwa hanzi unoda comfort yei, but what do you mean comfort yei? What do you mean? No, but patinoenda paper even when you're kwauchoita funeral plan atinotoratidza kuti cascade inoenda kaita sei rimwe ritoratidza kuti inzwa uchinzi fila mukadzi wakamboenda here uchinzi fila mukadzi uchinyatinzwa kuti no form ikei inyatsori uyu it's necessary. Vamwe vanotokuti pinda kumwe vanotokuti pinda wotonyatsotaste wachitokufilisa mumasaidhi mune paunenge kuti pari soft pari chii, so what more makuda kunditi shwela kana robu zviri nane regai zviye zvitambanuke yeah, so I mean that's just me, but we also want to hear from you, right? Because I know that in different religions vane mabatiro avanozviita, especially now it's because I know in Islam zvavanoita ivo havatopfekedze body inongorepwa in a very simple unstitched white cloth.
recotton kana kuti relinen vanoriti kafan, right? Ndora vanoputira. So I think sezvaita mamami zvezvia. Zvakaitwa uyu wekuzoonekwa after 3 days. Anonzani? Ayo, inini usatombondiendeseko. Angati ma-sisters. Martha na Lazarus, yeah. Akanga akaputirwa here. Yes, angakaputirwa, yes. Remember tiri kuchikoro tiri vanodikanita taizvona. You can't relate now, but kuchikoro. Yeah, ndazvinzwisisa zvauri kutaura, ndazvinzwisisa. Yeah. So ivo vanotoputira anditi, but you find kuti in most Christian homes vanotenda vaya vachiti isusu tiri makristu, suti iyoyo inotodiwa. Kazhinji kacho munhu anotoenda akapfeka suti yake formal iyoyo kana kuti Sunday best unongochi Sunday best kana for the ladies dress rako nechii. But to you, does it matter? I want to find out, because like I said, it's a random question, but it'll get you thinking. So for me, it also got me thinking. Vanhu vari kungorwirana kuti aiwa ngaapfeke suti nyowani, uyu ngaapfeke suti yake yekudhara yaaifarira. But if you were then in a position to actually make that decision right now, maybe you're like Nyenge, you're like, I need something with a slit. Or maybe if it's not something with a slit, LBD, that's what I would want to wear. For me, I'm just saying it'll be nice to just have a nice white robe. Butsu dzinopinda, I think. Yeah, but anyway, amunzwisa nyaya yacho. Andiona ndandoti ndafungoti amana butsu amana. Tinchi step achiendawo. Muchivhistira nakaikoko. Handipfekedzei Timberland. Uri kutimba uchienda kupi? Ukoko vanonyongwa nemafia nyowani. But yeah, let's hear from you, Star FM. Hello. Bwanji, my guy. Good day, my sister. Did he right? All right, talk to me. Have you ever thought about it? Kuti ungada kuvigwa wakapfekei? Ora, before I got there, ndiri motivation. Oh yes. Ndakazorisiya ngubasa racho. Manga maonei chakaita kuti musi. Zvakawanda zvakuitika shamwari. Unoziva kuti ndaitisingashandi sokona. Ndisina kana service andiri kuita nhasi. Yes. Ndaingonzwa ndisiri kufila bhoiwa ndinofana kuona chitunha chete. So ndaitokwira bhazi ndechikombi ndoda kubasa ndeinovhura mochari. Kuti unopinda mochari ndichidhonza vanhu ndinoti uyu munhu akanhasi uyu. Uyu akafara afo uyu chichi. Kuti vamwe vangu kutofara shamwari ka ndozokera pajengi. Usadaro. Bafeya ndikati izazibhozi ngatosiyana nazo. Sure, because nyangwe nesuo toita horror movie 2 minutes baba. So vamwe vanhu vanovigwa nemagemenzi napostori wotosunga bhandi yetsvimbo yake mukati momo. Vamutoisa matai totomupa manjuwe manyowani, anotopiwa manjuwe ekupfeka njuwe nyowani baba. Wow. Akatopinda nefokona yeshangu here. Yeshangu. Yeah. Saka maona zvakawanda imimi. Then inini manje ndinoda kuvigwa ndakapfeka jezi rebhora, especially Chelsea. Baba vangu. Madire iko kufa kaviri. Then obva wati nekashoti. Ndofara mashoti manje nemapushi leather maslopes iganda revanhu, ganda remonda. Baba kashoti kanobuda murukapi. Handi munhu anovigwa nezvaanoda here, inganyenga atanda street one. Alright, Bwanji. Vakati masexy legs. Kashoti. Hanzi kashoti. Vanoratidzani kwamakumbo ikoko. Imagine kuda kufa kaviri nekupfeka jezi reChelsea. What is that? 0772162651. We are just here to poke your brain and find out from you with a random question. Does it really matter to you what you'll be buried in? Takatoona isusu vamwe vakutonetsekana kuti shuwa mshakabvu ngapfeke suti itsva, umwe achiti ngapfeke itsaru ndo yaifarira inga. Iwewe wambozvifunga here kuti ungada kupfekei iwewe? Star FM, hello.
Hi, how are you? Hi. Oh man, the line is terrible. Please try again. You can try to call us again 071 4414413. You can connect with us and let's hear from you. Hello, hi. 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 Taswera Maswera, oh, my boss, talk to me. I think I'm going to wiggle this suit to switch than nyenge ngagare pasi. Aiwaka. Sliti muri kutinaro. Zvido zvemoyo. Azizeluke naisi kuhama ne. Idzo dziridzo dzakauraya. Dziridzo here dzakauraya. Tiremekedze hama dziridzo dzakauraya. Maguvha kuti zvachizooneka. Aiwa. Ngavarione guvhu iroro ndozvavaida. Hanti vari kungoriona here ndiri mpenyu. Shashamisira chindafa. Iwo ndimi makauraya. Totanzi ngavaremekedzwe. Zvine mhosva chionai makuvhu aya anendika maoneka. Gawe pajekerere. Kune. Matata body. Racho. Patiranga rakanaka. Sisina respect kana tapinzwa mukabokisi kaya. Guys, nah. Why? Nai. And apa vantu ruona vabva ine kuti ivo varoda suit hanzi munhu wese ngaapfeke suit. Munhu anoita zvaanoda. Ndo mubvunzo nando. Style family. Hello. Hi, my boss. Are you well? Nabo uyo wecheuzi yada kuchipachi. Ayo, regai, musiyei. Ungapfeke chijezi chiya cheblue kana nemiu. Ayo, unoba uchimuke. Kuda kuti pama nightmares. Ini mundiviga makaniputira nejira. Jira handiti? Jira bo. Muchira vana vangu masutu. Vakara chipeke. Vanozara vachipfeka naye muchino. So just any clothes says zvinoita ma-Islam handiti? The Islam vanorepa nejira. Asike ndipfeke bra wako. Hai. Nditambure handisi. Kuti KVJ ari kuita. Regai. Vanhu ngavasamanikidze munhu. Aiwa, ndati ndoda kupinda murobe. A nice white robe would be nice. On 0772162651, this one is also coming through to say kuti bhutsu kunoku kwedu isusu hatipfekedze bhutsu, so unotogona kupfeka suit yese but inenge isina bhutsu. Okay. Style family. Hi, Mr. Say. Heavy chiremba. Tarene. Munhu anoitwa body view kugumira papi. Mati. Kusvika kudumbu. It's about it. Yagara itori body view. Aisingori face view chete. Yeah, because panovhurwa kumusoro kuya. Saka ndirigenda kadaro. Ayewa. Musirenyi mafana wangu ka. Aiwa, munga ndivigende maAdidas iwa. Very good birthday suit. Sema uya vakaenda panyika nditka. Vachangoenda vakadaro. Yes. Aiwa, zvinongoda kuzongoputirwa. Legendary. Kuputirwa chiko. Chishe ndoputirwa. Aiwa, munhu ngaaputirwe. Hazviite. Ivo vataura jira riri nani alright. Aiwa, kanoda kuseva hembe, it's okay. Tinokupa jira semudhara afona. Rei. Ndida kuenda sema uya nikaita panyika. Style family. Hi, Maswera say. Hey, line ring you. Sorry, boss. Style family. KVJ. Hi, my boss Maswera. Body viewing, depend on the coffee. I'm on it half body. Mama, no, it's a full. Undiona kuvhura nyengo kuti iro crop top. Wotoona KVJ anakupfeka brown. Wotoona jezi
ndecheliro nhasi mafara wena kuti mativhiewa pa tisati tatombofa imi kuzoti pazvichafara I think ndozvavachatourira ndozvavachatourira mune muchinyatsoti chemero nokuti munotida ndozvatauda kuziva on 0772162651 you can feel free to connect with us and we're just having a conversation powered by our friends from EcoCash and we want to find out from you, does it really matter to you what you will be buried in? Ungotiwo hembe dzauchange wakapfeka dai wachokwanisa kudzisarudza. I know people that have done that. Vanototaura vachiti suti ndoya ndinoda kuti muzondiviga ndakapfeka. And maybe it's something that you haven't really thought about. Does it really then matter? Would you then make that decision right now to rumpenyu wotogaraudza hama dzepedyo kuti ndo suti yangu ndo hembe yangu yandoda kuvigwa nayo, kana riri jezi rako, kana riri gemenzi ndanzwa nemotition angasitaura kuti vamwe vanotovigwa netsvimbo yavo zvinhu zvake. Pane zvimwe zvinhu zvinenge zviri dhiye zvaanenge achida kutoenda nazvo. You can feel free to come through, drop a voice note as well on our WhatsApp platform 0772162651. Stay with us. We will be back in a little bit. And this random question of the day is powered by EcoCash. And at EcoCash, we say #live life the EcoCash way.